Chichi. Sweetie baby, sweet baby. Ha? Mary. Hello. Ngochi kaka pano shamani. Pakanaka. Ifoni yako ke? Ndio. Ndio nawo wautana sweet baby. Mukadzi mukuru aunyari. Kunyaraji. Ini ndakakuudza kuti Ndati sweet baby. Muri kupindurana imessage dzako ke? ende dzako. Ndedzangu. Saka kuita se? Doro ari kumwa iri kuzataka baby. Mari yacho yakabepi. Unoenda kubasa panapa iwe. Unoenda kubasa. Zvokuenda kubasa kwangu hazvina basa. Saka unofunga kuti doro unongochimwara. Ndini baba pano. Zvokuita baba kwako zvine basa reizvozvo. Zvine basa rezvokuita baba. Shamwari. Rega ndikuudze chimwe chinhu. Inani tombotsamwi kana uchida ka ndinokubvumira. Enda zvako untora umwe mukadzi. Tite tu. Ndikutokukumbira. Ndikuda kuti muite tu ini ndo ndikukumbira kuti tora umwe mukadzi tite tu panapa. Wozi nani ndizvokumunhu anoramba achiteerera mamuvi. Vamwe varume vanomukira kuenda kumabasa. ndochipwanya ichi. Unomukira kutsvagana nefoni yangu. Vamwe varume vanoenda kumabasa uko. Unomukira kuteverera foni yangu every day. Kuti foni yangu inechi foni yangu. Hausi mukadzi wangu ere? Handina kuroora. Aiwa, handichakwanisi. Wakandiroora handisi. Mari yaukabvisa ndikakuzvarira mwana ndizvozvo. Square zvainzirana. Chii chimwe chauchada? Ndipo mari achazorogwa ndopa uchawana mari yako yaukandiroora. Kana uchida kuroora munhu mukadzi enda unoroora. Ndiri kutokubvumidza. Ndokukubvumidza kuti tora mwe mukadzi. Ndirove nokuendera kumapurisa. Ndirove unovirirwa wakujero kwa ndirove. Unobva panapa unozoti mari yedu inobvepi? Unoenda kubasa panapa. Rega ndiende kubhawa. Unoenda kubasa panapa. Ndikadzowa kubhawa ndoda kuroora. Ndwana usipo pamba. Enda kubhawa ikoko. Nhasi unowata uri chimukui iwewe. Enda kubhawa. Tabasa rokundidzvanyirira panapa. Wakandiroora ndiri mwana mudiki stereki iwe. Dena andakura dai saka kutombokuda iwe. Kwera uchindishungurudza.